munyika yeMozambique hazvina kumira zvakanaka. Sizvamuziva kuti aiwa nyika yeMozambique ndokungotagwa nhau dzekurigwa kwema-elections kana kuti influence the Sadc chairman munyika yeMozambique vachiti aiwa isusu tisi tinenge tichikontrola tinopindira kana dziri nhau dzeSADC ndo mapindiro atinopinda muma-electoral processes munyika dzemusouthern Africa. Tinoda kuti moitika chaos, tinoda kuti vanhu votiza neupenyu hwavo. Vagari vemunyika yeZimbabwe variko tinoda kuti malives avo ava pacritical point. Tinoda kuti vese vanongoonekwa nemanumber plates emuZimbabwe kana vanozivikanwa kuti muZimbabwe atopama wansambira masvika mudanyuka pana kuti subscribe or like turn on the bell icon. Tinoda pahende yekozo vanoposta this picture, vanoposta the video ramuri kuona ratacha picture muchiona vanhu vachitiza people they are being tear gassed. Vana panyora vachiti opposition leader running with his life in Mozambique. Zimbabwean truck drivers with the Zimbabwe registration numbers are under attack as well. Zimbabweans are being accused of voting for ruling party Frelimo. Causal sources at Forbes border post say drivers are leaving trucks coming back home by bus. Panapa truck drivers are kutosiya motokari dzavo topinda mabhazi vodzoka back. Noda kuti situation yava uko ihitika, noda kuti kuri kuonekwa kuzi aiwa imimi maZimbabweans acho ndimuri kunzi makaemba kavhota munyika yedu muchiundermine aiwa their vote, mavhotero vakanga vachiita kana opposition yavaida mukakwanisa kuibvisa mukavhotera mutungamiri wenyika angagara arimo weFrelimo. Panapa zvatikuona kuti aiwa maZimbabweans atova pa-attack, tichiona upenyu hwatova critical, tichiona chaos ichitanga munyika yeMozambique. Kuti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pe-involvement aiwa yeZimbabwe kana mutungamiri wenyika kana the ruling party muZimbabwe kuma-electoral processes emunyika yeMozambique. Tudze mafunguro enyu pina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.